Ngatitarisai mwedzi yegore. Mwedzi yegore. Saka tine mwedzi mingani mugore? Tine mwedzi 12 mugore. Kana tichinyora pachirungu tinenge tichiti 12 months in a year. Saka toda kuziva mazita emwedzi iyi, asi ngatitange tamanyora nechirungu kuti tizoziva kuti mushona tinomadana sei. Saka tinoti January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, tobva tati November, December. Saka January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Taizoti tichirembwa panapa. Saka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. January mushona unova mwedzi wokutanga inonzi ndira. February inenge ichinzi kukadzi. March ndiyo kurume. April kubvumbi. May inogona kunzi bandwe, asi kazhinji tinoiti chivabvu. June ndo inonzi chikumi. July chikunguru. August nyamavhuvhu. September gunyana. October gumiguru. November mbudzi. December ndiyo chizvita. Saka muchishona tinge chiti ndira, kukadzi, kurume, kubvumbi, chivabvu, chikumi, chikunguru, nyamavhuvhu, gunyana, gumiguru, mbudzi, zvita. So ngatizamei kupindura mibvunzo iri pano. Pindura mibvunzo iyi. Ndeupi mwedzi wegore wekupedzisira ndizvita? Anova December. Kana chiti pfumbamwe tinge tichiti 9. Saka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 September. Kureva kuti pano ndiani? Ndigunyana. Mwedzi wechipiri unonzi chii? Kukadzi. Ndeupi mwedzi unotonhora zvikuru? Mwedzi unotonhora zvikuru ndi June, saka chikumi. Ndeupi mwedzi unopisa chaizvo? Mwedzi unopisa chaizvo tingati ndizvita, December. Ndeupi mwedzi unovhuvhuta mhepo chaizvo? Mwedzi unovhuvhuta mhepo zvakanyanya, October, gumiguru. Kisimusi iri mumwedzi upi? Kisimusi muna zvita. Gore idzva ririko mumwedzi upi? Gore idzva riri mumwedzi wokutanga, kureva ndira. Ndeapi mazita maviri anodaidzwa mwedzi wechishanu? Bandwe kana kuti chivabvu. Saka ndo mapinduriro atinoita pano. Pamubvunzo uyu wataura uchiti mwedzi unotonhora zvikuru, unogona kudoma mwedzi uri pamwedzi inotonhora inova May, June, July.
saka iyi ndiyo mwedzi inotonhora. Saka chero mwedzi wamadoma pano, mwedzi unopisa chaizvo munogona kutangira pana September chiuya kunoku, chero mwedzi wamadoma apa. Then mwedzi unovhuvhuta mhepo chaizvo. Kutsvaga mwedzi unenge uine mhepo, munogona kudoma mwedzi yakasiyana siyana.